Mangwanani mukoma Goliath, murisei. Mukoma muchiona chikutsvakai kudai taita dambudziko. Ndakamiririra ma-truck drivers ese vanodriver mota dzese dzinopinda nepaZimbabwe border neSouth African border, Bike Bridge. Akomana tasangana nemaproblems atiri kusangana nawo both sides, SA side neZimbabwe side. Indiri truck driver izvezvi ndiri kuJamestown ndakaoffloada simbi. Tinobva kuZimbabwe nesimbi todzokera nechibagi. Dambudziko redu rakamira rakadai vakomana. Uchibva kuno kuSouth Africa uchidarika muMessina unotoziva kuti mawana atanga. Kana ndizive kuti police yeboth sides vakaudziwa kuti mari inotorwa kumadrivers. Right, uchitenderera kana machiziva South African side wakusvika paboard tinoenda kuWeybridge. But usati wasvika kuWeybridge pane pavanoti panoitwa inspection yemotikari. Right, uchisvika painspection ipapo mupurisa anenge ari mumota hauyi kumotikari, anodedza iwe driver kuti uya pavari okuudza kuti mota yako toda kuinspecta zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Saka iwewe kuti usaita izvozvo, vanhu vakafanana kunge VIT yekuZimbabwe, ingava mota nyuwana, havana chavanoshaya problems mota izvo vanotowana problems yavanowana. Saka the thing chaunoita iwe driver uchamusiyira either 200 rands kana 100 rands. Wapedza izvozvo wokwira pamusoro peWeybridge. Wakwira pamusoro peWeybridge, weWeybridge vasikana vemuWeybridge vachakuudza uri pamusoro paipai kuti rivhesa idai. Saka pavanenge vachikuti rivhesa vari kuda kutsvaka pachaita kuti mota yako isaita ireme. Vokuudzawo kuti mota yako yarema saka inoda kudai kuda kunzaro. Saka iwewe kana usingari kuhaya zvese zvemaforklift zvokuti load yako ishiftiwe tipo mari, wosiya mari paya. Right, wapedza wapinda mubhodha, wapedza zvese wacrossa Limpopo now to Zimside, woitisa mapapers ese zvibhadharwa, wava mukiu yokuti wakuenda kuscan yokuti uchibuda mubhodha. Saka challenge yatiri kusangana nayo, kiu iyoyo inenge ichikavha something like a kilometer tuzopinda something like 500 to 600 meters kuti upinde muscan kiu yaunojoina. Saka muri mukiu momo, bhodha redu rokuZimbabwe rine madepartments akawanda. Mune immigration, mune ZIMRA, mune CIO, mune CID, mune EMA, mune agriculture. There's a lot of madepartment arimo. Uri mukiu kudaro, kiu yaunenge uri kiu yawajoina kuSouth Africa, maybe waijoina 5 am, wayambuka wakuZimbabwe maybe wakumaafternoon around 2. Kiu iyoyo kuti ifambe uzobuda kuZimbabwe can take the whole night. Right, uri mukiu muya dzava kuma around 10, 11, 12 midnight. Pachauya weEMA, ashaindiri weEMA, wakatakura chii? Ndakatakura chibage. Alright, chibage chako ichi choda kuenda kulaboratory chozodai. Saka izvozvo zvinoda time yakati, because they know kuti driver unenge wauda kudzokera kumba. Saka meno plan yamungaita baba, alright, mumbva wamupa kana 100 rands weEMA apa, wofamba 2 meters kuchauya agriculture. Baba makatakurei? Ndakatakura chibage madam. Alright, chibage chenyu isitiri quarantine. Chibage chenyu choda kutorwa masempo chigodzawo chigodai chikuonekwa kuti chinokodzera kupinda muZimbabwe. Saka kwatinoitira izvo kwakazara motikari. Tomboti kudai Friday. Saka tozokutarisai neMonday kuona kuti kiu yacho iri kufamba sei. Ameno moda kuita sei? Uri mukiu ka? Saka iwe kuti ubude mukiu, right, uchabudisana the 100 rands upa weagriculture. Wofamba, right, wapinda paskani paya, wabuda muskani, right.
unoenda pavid like recent zvakaitika last time ndakabirwa license rangu zvese maparticulars angu. Pane mumwe munhu akandibira bhegi rangu rese motikari, saka ndakazocrossa border ndatozoenda kupolisi nobva ndanyorerwa affidavit police report ndicross kuya neload kusouth africa. Right, ndapamusoro pewebridge, ndatsika webridge zvanzi driver ngauye kuno uya nelicense nepemit. Ndaenda paya nepemit ndane affidavit yangu, ndakarasa license zvakadai rakabiwa zvakati wevid uye akanzi I don't tolerate that, tenderera motikari yako unopaka uko. Ndakomplya paya ndanopaka motikari yangu, vatuma kamwe kamufana kanenge akaita karana kavo zvikanzi shamwari vakuru vari ukoko vatoti pamota yako asati apedza kumashure kwangu ako neimwe tiraki yekubasa kwedu, driver uye wandandinaye anga asina retest. Zvikanzi tevera mumwe wako unopaka motikari, ateverawo auya mukamunhu kavo kavanotuma pabhodha. Zvikanzi iwewe uri hauna retest, totoda driver achatumwa kubva kuharare. It was a Saturday. Iwewe hauqualify kuti udrive motikari yako, asi kana uchida kuti uendako sezvo nelicense but usina retest, vakuru vati vari kuda 4 days. 4 days chii chamuri kuti 4 days? Kana chiti 4 days tiri kureva kuti $40. Nevakomana tadita rizena uya abudisa $30 aenda nayo, vanoramba adzoka pana uya awedzera yakwana 40. Zvanzi right, taakuuya kwauri iwewe rasta, iwewe affidavit yako hanzi haisi kumbotoshanda, tombotomirira vanhu vekucvr tokomunicata necvr nemandi toona kuti zvakamira sei. Zvokumira sei kudai license naro, this is my photocopy license rangu, zvinomira sei zvakamira sei? Zvakatinetsera mukoma kuno kuti tatagarawo kuno kuSouth Africa takatombotadzokera kubhodha kunoedzeresa madays nenguva wagarisa, saka matindoita sei? Zvikanzi iwewe vati vari kuda 5 days. 5 days 5 days zokuita sei? 5 days kureva kuti $50. Ndikati alright, 5 days dzacho dzamunadzo dzamuri kutaura indine $40 ndamunotaura unaye chamari, and that was my last money mukoma. Ndakamupa $40 ye mumvaenda nayo. Zvikanzi asi kana kumbotoda kuzvinzwa izvozvo tochiita sei? Ndadzokera kuno mumwe driver shamwari yangu anga achiri kuno kuSA side, and it was late around 12. Amandipo mari vazonditi shamwari yatisangane pabridge ndokupe mari yacho. Ndawedzera mari yavo yakwana $50 ndokuriliswa kwatakazoita nemukomana nedriver mubasa kwangu. Right, saka inini pamusoro petrack ndandakaisa kamwe kamubhedha pane mufana wangu wakashakira kuno kuSouth Africa sometimes ago. Saka time yandangoyambuka kuZimside nekuziva maproblems avo ndakaenda kuzimura ndandine mufana wangu akashakira kuSA, but then todei pamba paigara ngako ndinetsa kuti tora zvinhu zvimwe mufana wako. Saka ndine matress yandinayo ngoto zvakatodhakwa-dhakwawo. Right, zimura officer uya akanoti zvazvina problem chakatoora chimatress chakuenda. Saka ndazobva paVID paya ndapa last gate ndasvika pane masoja. Toda kuka declaration form rematress yawakatakura. Ndakati ndataura navanhu vezimura chino chikati saka vanditienda. Hazviti hapana chinopfuura panapa china declaration form, hazvitoiti. Saka utomirira mangwana titizonza kuti zvafamba sei, vakurega sei uchikrosa nekamatress kako. Aiwa officer, kwirai pamusoro muonewo matress yacho yamuri kutiwo ndingamisvikawo mangwana ndiri pano. Asi hatina kana time yaizvozvo, tabudisa $10, atora $10 tabuda mubhodha. Those are the challenges yatiri kusangana. Saka just within our Zimbabwe border, driver unobuda mari iri $100, kwese side unenge wabuda mari inosvika $150. Zvatiomera, ende mari dzacho imari dzokuti iwe driver ukwanise kudziclaima kuvarungu kuti ndodawo mari yakati ndakabhadhara pakati. You end up wakufonera mukadzi ari kumba kuti nditumidzirewo mari, especially kunyanya VID iri paBite Bridge. Uri wacho wakomana just something else. Wazobuda mubhodha umomo
there is no way yokuti driver unokwanisa kuchinja hembe kuti zvinonda kufamba kuenda kuharare. Unofanira kutogara wakapfeka worksuit. Vane vakomana vava vari kuti vakomana vemadfd vezaki vakapiwa mota dzezaki vapano vari murodhi. Ngati vanonyanya kufamba kubva pabhodha kunobata pangundu. Unobva pabhodha paya wosvika pabhodha, wabva pabhodha mini wasimuka pabhodha, uchafamba kana kusvika palutumba paya unowana varipo womiswa. Driver zvakamira sei? Makatakurai? Ndakarodha chibagi mukoma. Ibhauki yati takalodha. Right, tokumbira kuti vhurewo matende. Wovhura matende womadonhedza pasi. Wokwira nevapfana vavo vanenge vachibaya baya vachirasa chibagi chacho wakatakura vachibaya baya vachifungidzira kuti maybe wafushira zvinhu. Konai vakomana, koinga mota yapfuura nekusikana. Ko why can't you just wait in the border? Zvese zvamuri kuda zvese mugara mazvitarisa. Vodai votarisa tarisa. Voshaya havana chavaona. Vatogara mota mavo. Driver wakutanga kusunga tende. Uchabva paya uchasvika pabhubhi urikuwana pana madfd. Driver makadiko? Makatakurei? Makatakura chibage. Tivhurewo tende. Nai vakomana, koinani ndino muri kususpect here? Ko why musingagari nevanhu venyu vanovhura matende? Kana matsvaka zvamutsvaka kana mazvishaya modzosera tende yangu. Alright, kana usingadi gara ipapo. Akutomisa dzimwe motikari. Saka iwe driver iendapo wakomply. Wovhura futi tende iya. Wosimuka ipapo. Wosvika palundi vanenge vari pacave pakona paya paya madhifodhi yavo. Vamutyairi makadi? Tokumbiro makatakurei? Ndakatakura chibage. Tivhurewo tende, toda kuona tende. Vakomana, rwaro rwechi3 nichivhuriswa tende kwandabva kwese kumashure. Aiwa, isusu hatisi vavo. Tivhurewo tende, tikuvhurewo nokuchimbidzika. Saka ati vakomana kushanda kwacho kuri kutirwadza. Kuri kutirwadza zvokuti handizivi kuti mungatibatsirawo sei kuti ruzhinji rweZimbabwe izive kuti zvii zviri kuitika. Ndo zviri kuitika pakufamba kwatiri kuita varume. Tiri kurwadziwa. That's why takamborezawo complain yekuti dai government yanga yatibvisirawo retest, because VID iri kubira vanhu mari. Kuti unorenewa retest you have to go $200. $200 yacho uri kuenda nemusoro wetrack. Musoro wacho wetrack unonzwa kutenderwa mutown. Iwe unenge wabva Congo une link matrailer maviri. But uchaenda kuretest yaunoenda neyo kahosi. Handitika. Wasvika ipapo iye achabuda newe mukati memiya. Abuda newe mukati memiya ichaja achakuudza iwe kuti shamwari iwe uri driver. Shamwari ngati manye kumba kwangu shamwari kune mabuilder vari kuvaka ndobigwa cement. Worova hosi yaya. Wosvika kumba kwake woita zvaanoita wakapaka panze. You come back wodzoka womhanya paEastleigh paya, driver tidzokere. Wosvika wonyorerwa retest womupa $200 isinei nezvebasa. Saka takamboisawo chichemo kuti kuna Minister of Transport kuti ichi chinonzi retest ichi dai mabvisa, then mwana wese anonzi weZimbabwe whether class 4 whether what anofanira kudzidza defensive, because defensive inokureminder mamwe mashortcuts aunenge uchiita mukati meroad than retest. Imari iri ngobiwa neVID. Izvezvi pabhodha vari kutora maadvantages ivavo ukuti driver wegega uchisvika tsika pawebridge uya neretest yavo andoziva kuti ipapo haasi kusara ane mari iri less than $50. Uori wainanya muZimbabwe. Vakomana tibatsireiwo, vakomana tibatsireiwo paBridge border kunyanya. Haiwa, just too much vakomana, tibatsireiwo mukombo.